Teachkatch MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Teachkatch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkatch MTV tinodzifamira. Tichizouya tina Headman Chigodora vaiwa nemasabhuku 15 takawamisa anonzi Chenge, takamumisa uye tikaudza masabhuku na kansela wenzvimbo iyoyo. Right, makadiko muri yeZimbabwe kumativi mane nyika, kwese kwa muri zita ndinonzi DJ T1, tiri pano pa Teachkatch MTV apo patinenge tichindobata nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwe chete neakatikomberedza. Kana kachinge kari kutanga kako kusvika pano pa Teachkatch MTV, ndokumbira kuti wosiya wa subscribe ka wobva wapfanya kabhero ako kuitira kuti patinokanda chinopisa unoyeuchidzwa. Thank you very much. Chiregai tiwane mukana wekupinda munyaya yedu zvizere. Right, akoma makadi DJ Zirudi aiwa bozve kuti right now tiri kuda kubata muri yeZimbabwe inhau yaHeadman Chigodora. Ndo nhau yatiri kuda kufamba nayo. Right, tiri kunzwa isusu kuti Headman Chigodora wabuda muofisi kana kuti waburitswa muofisi. Tikati wabuda zvinoita sekunge wabuda wega. Right, Headman Chigodora wabuditswa muofisi naMambo Zimunya, kutaura kuti Headman awachakwanise kunge vachitonga nyaya. Right, saka so asika mukuona kwataita isiso Mambo Zimunya vachitaura, Mambo Zimunya vane kunyunyuta, wane kutsutsumwa kwakanyanya pamusoro pa Headman Chigodora pamatongero venga vachiita nyaya. Nekuti tikatarisa isusu pa interview yaitwa naMambo Zimunya nevakomana veManika Post, Mambo vane kushushikana zvakare zvokanyanya kubata nyaya kumbunyikidzwa kwevanhu kuti vanhu nyaya dzaitongwa, asi Headman Chigodora vanga vasikutonga nyaya, vanga vakutonga zvekufadza maziso evanhu, kuti semunhu angaenda mbiri, angaenda nenyika kuti kuSouth Africa UK kupi it was Headman Chigodora. Saka ndozvo vakanga vakonyanya kudini kutedza izvozvo, pati vasingachatedzechi nyaya. Tiri papo zvakare pane nyaya yekuti Headman vanga kuti pamusha vanhu vakapumhana, iyo uri kundiroya, iyo wakazouraya nhingi wakadai. Nyaya idzodzo Mambo vataura kuti Headman padare ravo kungoti dzikasvika wobva waenda nadzo kwaMambo, asi iwo wakanga wakubata nyaya idzodzo vodzitonga, wobva watoti right titori panapa ngatitosimuke tiende kun'anga chero kupi kwavaendesa vanhu. Mambo Zimunya vakabata vakati Headman chero zvidi havana ruramiro kana kuti masimba ekuendesa vanhu kun'anga. Zvakare pane nyaya dzanzi dzaifanonga dzichienda kwaMajor Street. For example, tinoona isusu petinombotenderera sevakomana veMasaisai, ndizvozvo kuna naChief Senator Mambo Mutasa, ndizvozvo kwaMambo Mutasa. Nyaya ikasvika ikadzi nderepi, right, pakarohwa munhu, imwe dzakafanira dzipikana kuti akazopisira munhu mumba. Right, Mambo Mutasa ipapo anobva watosimudza maoko kuti no, mirei makadai idzi nyaya ndichakwanise kudini, andisakwanise kudzitonga dzakuenda kumberi. Exactly. Chitangai mandokliwa kupolisi, muzodzoka padare pano ndichitonga. Ende vanobva vatoti madzoka isusu tichabata zviri customary, zviri traditional, zviri pachivanhu, izvi zvekwaMajor Street izvi iko nepolisi ndizvozvo. Saka izvozvo manje ndo dzimwe nyaya dzaitadzwa naHeadman Chigodora. Right, toda kumbodzoka pamashure mbichana naHeadman Chigodora. Handitika Headman Chigodora pane nyaya yakatsviriridza yeye yakazopinza Chabodo naMatutsa mujeri yavari kupikira izvozvizvi. Handitika nyaya ichitanga kusvika padare raHeadman Chigodora, dai first day payakatanga kusvika
dai vakomana veparipo pawakabva watoenda kupolisi ipapo but nauye mukaitarisa matongerwa aya akaitwa naHeadman Chigodora yachabodo namatutsa yakaita part 1 igoti 2 igoti 3 ichitenderera iri iri mudare ravo handitika saka zvochiita sekunge zviri kutaurwa na Mambo Zimunya kuti Headman Chigodora waida kufadza maziso evanhu wepa social media kuti ivo varambe vachitaurwa because paipa ya munhu uya uyaka first day iwe wega munhu uchitosvika uchiona kuti munhu uyu anopenga handiti uyu munhu uyu kawe kwete kumboiti kuti munhu amboenda kuchipatara kumbotestwa kuti munhu kuti brain dzake hadzisi right handitika dai paipa yachabodo namatutsa wakatobatwa kunzi imimi wakomanaka ndiri kukubata ine mhosva yekuti makarepa munhu anorwara nepfungwa saka nyaya handikwanisi kuitonga yakuenda kupolisi musi iwoyo isnovhero yakambogara mudare ravo but yakatenderera saka ndo dzimweni dzenyaya dziri kukomborenwa idzodzo naMambo Zimunya right izvozvi zvika tisati taendera mberi regai timbonzwe Mambo Zimunya padiki wachitaura zvainyanya kuitika kuna Headman Chigodora ndiwo aiva nen'anga dzaibva kumarondera nedzimwe nyaya dzakadaro saka ndiwo wainyanya kuzoita macomplaints ekuzwi kiri kumanikidzwa naHeadman kuenda kun'anga. Mukazvitarisa mukoma panashe zviri kuti papicture yekuti Mambo Zimunya wane kugunun'una kwemhando yepamusoro pana Headman Chigodora. Ayo mambo vari kugunun'una zvikuru. Right, ndiri kutarisa panapa tiri kuona kuti Mambo Zimunya vari kutaura yawo kuti takwanisa kumisa maHeadman anokwana kuita 4 ndizvo handitika kusanganisira na Headman Chigodora wachona asi mukutsanangura kwawo ivo vari kuti Headman anofana kutonga kwematemo kwe 2 years handitika especially kana uri acting sevakomana vari 4 hours right ma-acting aya uye nyaya yekuti nguva yawo yekuva muofisi yakanga yapfuura because sekutsanangura kwendamboita mutemo unobvumidza Headman kuita makore 2 chete after 2 years ino expire handitika saka 2 years dzikakwana unobva wamira asi Mambo Zimunya vari kuti 2 years dzakwana idzi handitika asika pane zviri kunamira pamusoro kunyanya Headman Chigodora mamwe maHeadman ari kupiwa hadzo mhosva dzawo but Headman Chigodora ndo wari pa first page Headman Chigodora vari kutaura kunzi havasi kutonga nyaya zvakanaka because Headman Chigodora mataurwa zviri kuita zvotonzi wengu vari kumakambenero yenga vachiita pakutonga nyaya wengu vari kuda kutoti wabviswe paHeadman waende paumambo pamusoro handitika saka tichitarisa isisuwo maonero edu tiri kuona kuti pane kugunun'una kwakanyanyisa plus nekunzwa vanhu vachitaurawo hatichazivi kuti kugara kwawanga uchita nyaya uku ndo kuzvidza dare ramambo riri pamusoro pahwe kana kuti wanga utozvita iwo ini ndatonyanga dzacho inini hatichaziva nokungotaura because nawo iri kuitika mukoma panashe ndiye kudaiwo Headman ndofunga manzwa pakuona kwataita interview yakaitwa neManika Post wachiinterviewa Mambo Zimunya wari kutaura kuti pamuripo chaipo hatifaniri kumbunyikidza vanhu handitika ndosaka riri chinzi idare rekumusha dare rekumusha tinobhadharisa mari iri nani yekuti iwo unokwanisa kuiwana handitika zvakare haumanikidze munhu kuenda kun'anga sezvamataura kana kuti kuchiprofita because vanhu tine zvitendero zvakasiyana pamwe chitendero changu chinoti handidi kuti ndiende kun'anga pamwe hachidi kuti ndiende kuchiprofita handitika asi Headman Chigodora waitoti endai kumaprofita apa zvakare kumaprofita kwacho havana mvumo yekuti iwo Headman wanotopa munhu kuti chiendai kun'anga havana maruramiriro waifanira kuti nyaya yenyu indainzwa patasvika apa yakuda kuti chiende kwa Mambo Zimunya mambo variwo vega munhu ane kodzero yekuzoti rati petasvika apa nyaya indainzwa chisumukai mudini muchifambe saka kwa Mambo kwenge kusisina nyaya dzenge dzako nyaya dzenge dzangotongwa kwa Headman Chigodora dzobva dzaperera kupi ende izvi zvine evidence zvekuti chero vanhu vari kutaura asi zvakatoitika pamasura pa I think 4-5 months ago Mambo Bvirindi vachiri kutonga right
vakatombotora dari kuna Chenge headman Chigodora akatombomira kutonga kusvika vanhu vagari vemachigodora vazoenda kwaVhirindi uko vakasvika vakati aiwa no tisususu taiti tatonetsana tiendesei kun'anga headman andika saka vanhu vakutaura kuti mukomana akatsvaga vanhu vake venharaunda vakanomumirira kuti adzoserwe dare ndokudzoka kwerakaita zvakare tiri ipapo vanhu vagari vemachigodora vane imwe nyaya yavari kutaura maringe nasekretari waheadman kuti vanhu ava pakufamba kwavo pakuita basa kwanga kusina kunaka nekuti headman arizozi akasiya mukadzi wake kumba akazenga kulodya nasekretari kuno pamutare mudhorobha vachienda kupi kwaenda saka uri kuona kuti mhosva dzacho dzikuramba dzichiwanda orai ya saka pakashata saka headman wari kupiwa tunyaya twakawanda tunge turi kuitika kwavari saka yei zvinhu zvinowanika saka isisu tiri kuti kune vari kutonga nyaya maheadman masabhuku machief madzishe ndofunga wakanyatsa kuteedza negwara chairo zvinhu zvisinganetsi nekuti ndanzwa inini Mambo Zimunya vachitaura kuti no pamutemo hurumende chaiwo tinofanira kuteedza gwara racho handitika tofanira kuteedza gwara kuti no nyaya yedu ikabva apa iwewe headman kana kuti sabhuku une paunofanira kuti kuziya kuti apa ndofanira kuguma sabhuku chake wanzi kungoenzanisa chete kana zvaramba wakutomhanya pana ishe kana zvaramba pana headman unoziva kuti idzi saka headman naishe ini handinyatsozivwa headman naishe ari pamberi ndiani ndi headman saka tinoti kabva pana ishe pana sabhuku ndopekutanga mavillage heads edu andika toenda pana ishe andika zvakafanira tiri kwachigodoro panoti tikaundi sabhuku gwidibira sabhuku matienga sabhuku chishakwe sabhuku chitakatira toenda pana ishe nehwangura ndiye anonga achitungamira masabhuku esaya tabva pana ishe nehwangura taakuenda pana headman kana kuti four corner chigodoro andika tabva pana headman apa taakuenda kunani kuna mambo ende ukatozvitarisa ndichiteerera inini senator chief Mutasa wachitaura wakataura wakati sabhuku unogadzwa ndi headman sabhuku zvakazi sabhuku anogadzwa na PEMSEC permanent secretary headman andika echigadzwa ndi minister of state zvakafanana kuno kwandika minister honorable Tino Machakaire ndiye unogadza uchi maheadman mambo une chigaro chiri pamusoro echigadzwa ndiani nemukuru wenyika saka kuri kungozona zvinofamba nechannel yacho nehierarchy yacho saka headman Chigodora wabviswa muofisi naMambo Zimunya saka ndanzwa Mambo Zimunya wachitaura kuti hawachapfuriri mberi nekuramba wachitotonga wakapfurira mberi nekutonga wanosungwa nemapurisa nyika setarapi izvo zvitori pamutemo zvotara wari kuta bozi kana wengu wakutoshanda kuhurumende ka bozi ndanzwa inini mukutaura kwaMambo Zimunya wachiti takatonyora matsamba kuti haasisiri mushandi wehurumende ende zvese zvehurumende zvavakanga vainazvo zvakatotorwa kusanganisira dare chimwe chegold chinenge chiri apa izvozvo ndo simba rachona iroro saka rakatorwa aiwa zvamanje chimbomirai saka pari zvinezvi headman Chigodora wanga wa munhu anofanana nesu munhu wokwete wakundozviraramiro wake aiwa asi zvinhu zvinongorwadza hwazvo ngoma pana chekubviswa pachigaro uchiri kuda kupfurira mberi nekudini nekutonga pari kudyika nekudai right muri yeZimbabwe ndo nyaya yatinge tinayo nhasi headman Chigodora headman Chigodora hawasisiri muofisi wabviswa saka hatisi kuziva hedu kuti izvozvizvi pachinzvimbo pawo pachauyani nekuti pane maheadman 4 ese abviswa naMambo Zimunya ndofunga pachange patone vamwe vanenge vachazouya zvavo asi nyaya hombe tenge takabata zvedu ndiya headman Chigodora because headman Chigodora takavatarisa isiso munhu anga achizikanwa nevanhu kunyanya pasocial media kubva pana 2022 kusvika pari zvino izvi wenga wakaita mukurumbira saka ndazonzwa futi Mambo Zimunya ini ndiri kumashure kwaMambo Zimunya handitika ndiri kumashure kwaMambo Zimunya tiri kungokota because hanzi headman Chigodora wakanyanya kudiwa nevanhu pasocial media
tichiuya pana Hetman Chigodora takawamisa ngenyaya ye-social media kwaiuya zvichemo zvakawanda zvaibva kune vanhu vechikomplena kuti vakanga vakutonga vechida kunyanya kuwanza zvinhu zvinonakidza maviewers. Saka pakazoitika inonzi conflict of interest yekuti ivo samambo vakanga vesingachatongi nyaya zvakanaka ngepamusana pekuda kuzofadza vanhu vaizonga vechivateerera pasocial media. Handitika zvakazwa zvawapa iwo kuti wabvise wamwe wese wengi wachienda kumatare kwavo wakomana wesocial media wachindotora handitika wachibva wavhura YouTube channel yawo. Saka wengi wasingachadi munhu padare pawo wesocial media ende zvakare zvotaitounzwa wamwe vanhu vachiti nyaya yakati haina kuzobuda saka vanga vakutsikira dzimwe nyaya like kuti pane dzimwe nyaya dzaifanira kunge dzichibuda handitika iwo manje wobva wadzingengesa pachannel pawo pakuzozvinzvengesa kuti unonga wanzi wangu nekuseri uchibatawo nepapa yangu usaiburitse hatichazivi. Saka muri yeZimbabwe ndo nyaya yatinge tinayo zuva ranhasi. Hetman Chigodora hakusisina kudare kwane vamwe ngatitarisire vamwe vachazoya padare vachitonga asi pari zvino izvi hatisisinawoba pamatare edu echiwanhu. Hetman Chigodora wabuditswa muhofisi zviri pamutemo zviri pamurawo asi zvine kugunun'una zvine kunyunyuta kwakakura kuna mambo Zimunya nekuti mukaona munhu mukuru akubuda pachena akuzvitaura kuti ano isisu tawabvisa Hetman Chigodora nekuda kweichi neichi kutaura kuti zvisiri zvinhu zvakafamba nemugwara nekuti anzi ndakatombowadainza ndizvozvo Hetman kuti no Hetman matongera muri kuita aya haasiriwo wachifungidzira kuti pamwe wachadini wachateerera but havana kukwanisa kuzviteerera izvozvo wakapfuurira mberi nekuita kwawo ikoko zvazosvika pakuti temu yawo yakwana wachibva wazobviswawo zvakare. Pamwe maybe waigona kuzi no ngachibva angogara nekutonga neutongi hwakanaka asi unfortunately hazvina kuita sekudaro. Saka wazobviswa Hetman waine mambo waine kugunun'una pamusoro pematongero avo. Saka thank you very much muri yeZimbabwe. Ngatisangane zvakare muzvikamu zvinotevera. Zita ndiroro DJT1 wamwe vanonditi baba wadi wamwe vanonditi Teachkach ndizvo ririmwe zita rimwe chete. Rambai muchisubscribe pano paTeachkach MTV. Hatiregi kudzifambira nyaya dzacho. Ngatisangane kucomment section muchitipawo pfungwa dzenyu imimi. Thank you very much. Tichichibvondora wakuchibvondora tochibvondora. Wakadaro sekuru mukotsanjera. Ndochibvondora chete. Zvikanzina moto pfondo. Teachkach MTV inokupai nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza dzinotyisa dzinofundutsa dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Teachkach MTV mondosubscribe ipapo. Musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya. Musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkach MTV tinodzifambira. Ndochibvondora tete.